Zvisi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikudetsa kutaura kwandiri kuti kudai vakomana kungoti day 1 day 2 off social media usingambozi kuti chichikunyaza kuitika nekuhwereketwa pasocial media. I am coming back ndichiona mashira nezviratidzo. Regai nditange stage by stage ndotanga pakuti chikomana Ray Vines ndokundonyora ku Twitter zvinonzi zvakanaka. Hakuna munhu unorambidzwa kuenda kuno create a Twitter account. Hakuna zvakare munhu unorambidzwa kundonyora asi ndoona kuti kuda munyorora unongwaita kuda ndonosta kuti vanhu vaita big crash here kana kuti kwete. Uyezve manyorora unongwaita anoita kuti vanhu vachanyora makomenzi 20 here kana kuti 1000. Chikomana Ray Vines chakabreak record 2 times in one person. Ndakubva chatanga chaisa mufananidzo chekuti aiwa wawana nzvimbo ndofunga kudai zvevakombiyuta iwaya. Chikomana Ray Vines munhu unofara kana ndakatarisa from afar and from the distance apart. Unofara zvekubaya makombiyuta asachita chekutatamura kuti ndo zvanenge achita mune zvake zvanenge achigadzira zvanhu zvakanaka nekuti vanhu vamwe hatizvigoni asi unozvigona. Unokwanisa kutatamura muromo, unokwanisa kutatamura kana kuita vanhu 70 per one person. Unozvigona zvakare izvozvo. Kandomuti regai nditi congratulations nenzvimbo yako yawakawana chikomana Ray Vines. Ndo zvandokwanisa kutaura ipapo. Tochibva ipapo toenda panhau yekuti wanyora izvizvi wakabuda nezita ranga rakanyorwa apa. Zita iri vanhu vazhinji vavasingazivi nokuti vanhu vaimuziva ari chikomana Ray Vines chete ndo zvavaiziva chete kuti toziva kuti munhu unonzani unonzi Ray. Vamwe vakashamisa kuti ko unogozonzi zita iroro nekuda kwei. Muona manje tikati handizivo kuti nenhau yei une zita rakaita seiroro asi hana kuona chakashata. Munhu unogona kunzi chipondi mwenje unogona kungopuwa chero mazita mamwe kuti never give up kana kungonzi stay hard and never give up zvakare zvikanzi. I love the art industry with all my heart, but I gotta get this degree. I love computer science too. Midlands State University. Device number ndisati ndapona nzvimbo. I'm one of those people who tried by all means to get a place to study my degree in Zimbabwe, but I was never lucky. I always got a regrets or no response at all. So I'm one of those people. I don't know kuti ndichapa ndakaiwana iri nzvimbo mukati meZimbabwe kuti ndingatonzi accepted or not. Saka regai nditi congratulations. Yawana kuwana nzvimbo kotonetsa mukati menyika inoyo. Ndofunga mapoints ako afana ngakakura kana kuti anenge akadi hanzi kuti criteria yacho anoishandisa sei. Like I said, I am one of those people who were very unlucky. Zvikanzi chiripo wako Melus ndo zita rake iri. Chiripo wako ndofunga ndo surname. Melus ndo zita rake. Ndio kubva anzi BSc Computer Science Honors Degree, conventional male. Conventional kuzokuti zvizorichi zvizvatuni asi ndobva zvanzi student ID ndo yakaisa iyi. Ndio kubva vakomasiri Miss Red vati saka naiwe chikomana Ray izi ndio actual name name chaiyo. It's like the day I found out the baby Sebanda isn't her real name. I am in a shock. Dog Vashkomana Ray Vines Chateau. I am in a shock too, Miss Reddy. Isn't your actual name as well? So they were both in shock. Up to now, I said as Miss Red Vanons and Esther and this CV and it was you want to run up. It's no go near my nickname and I stand right. It has not father baby, si baby, I'm not far and I shook. Kono gontaura kuti strangu inari si baby say. Dog ndo trachi mfananzi wavo. Dog kisa zita racho ndakanzi Beverly Junior L chitupa ichi nezita zvese nese nemune date of birth zvese nemwe video yasengi yakutendera ichi yepassport zvakare ichi ine mastawo zvikanzi ndikanzi nemunhu Junior ndodavira ndikanzi Bev ndodavira ndikanzi ndofunga kana singareshi mwana ndegerere Lizzy ndodavira zvakare. Dambudziko razouya pakuti si Bev azoenda kundoita live onzi Lizzy munhu wacho si Bev vaenda kundoita clip kavaita vanotuka si Bev vanotuka Jesus Christ
vatika kudaro ndobva vaisa futi zvakare caption yavaisa vachituka zvakare pamusana pechimiro chani chasi Miss Red. Ndokwazvava uko. Saka iwo ndofunga dambudziko ripapa kuti nekuda kwei imi Mrs Red muchigara mutase muchinditokonya muchindidena ndisina zvada kutanzirai. Ndakazvinyarara kunoiwo nditanzira rangu asi Miss B arisi Bev sei indonze Bevini mwana manje ndo paita dambudziko guru kwazvo. Kana ngazokuti Mrs Red vanenge vachitokonya si Bev here purposely nekuti vangada kuzoti vapindurire I have no idea. Nekuti vangu vazenge voita sei vota ma screenshots ekare kuti ndofunga pakambowanikwa pepe Miss Red futi vakadi vakanyira vakata sika zvazvinotorevere kuti si Bev vatokutoiva maverwadzano just like that. Ndobva futi vazonyora imwe zvakare yakanyora zvana uyu zvakare zviya kutonzi mabhotoro kuti saka kuda vakabva kare vachingotokonyana kudero I have no idea asi si Bev havana kufanana nazvo havana kana kufanana nazvo ndokubva chikomana icho Ravine chadi chandotora ma screenshot ndofuka zvikanzi izarangura pa idea todira tomutsa vamburomo ndobva zvanzi what hate ndiani wakapenga ndofunga pakati pa Miss Red inonzani yeyu si Bev ndobva vambotanga ndofunga vachita zvikanzi ndofunga kudai zviro Miss Red ndowakalida zvikanzi no isa poll asi pa poll pepe vanhu vachiita polling station pati kuita vanhu vachiita polling station and voting pakuita polling station and voting pa tona Miss Red vacho vaita 49%, usi Bev vaita 51% vawina. So izvo zvakanaka mona manje tobva ipapo zvikanzi nani na Miss Red is always good to correct someone in a nice way and amicable way. Ndinokwasa kuita sei kungozvitera it's good now I know kuti ndositara ncheche ndasikazi kuda ivo vangu vasikazivi Mrs Red. Dog vachi kwanzi nani nasi Bev aiwa tamba nezvimwe zvinhu musatamba neni sekuti ndakwe nyaya yacho yakakura muto kudaro asi ndo zvaitika ndobva zvachi toenda pane imwe stage vamwe vakatamba vachidii vachiramba vachinyora ini zvituko manje zvine zvongo zvotukwa kudaiwo ini ndendeta mutete handizozvikwanisa hangu asi ndabata njokuti Miss Red vaita own and ownership pakati zvawanituka nazvo zvacho izvozvo I love them and I am very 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 comfortable nezvawanituka zvacho izvozvo zvina kushata kudzati chinda tochibva ipapo chikomana Ravine zisazoti after this scenario yana Miss Red nana si Bev wazofunga kundonyora imwezve statements akaisa mufananidzo wasifadhai mahere nekuda kwei zvikanzi but kujere kunoendwa newigi here question mark by the way andikulanima vanhu vanopinduka vanhu vatanga kumutuka iwe unofunga kuti comedy inobatanzwa neizvozvi unoziva here kuti zvona isi comedy yakutotei vanhu zvikanzi I'm just asking zvikanzi wakufarisa mufana wamadikulanima unoti ukasekera ukati vanhu vanga vachivava vanhu vanga vavira Ravine ndikulanima havana kuzvifana nazvo ndonasi kuti vanhu havana kana kufara nazvo kuti iwe unotaura kuti kudiko iwe chona munhu wakagara pari pachimanikire wotaura saizvo kuti hanzi kujeri kunoendwa newigi. What kind of nonsensical is that? I have no idea. Asi comment yake iyo yaisa papa yaita more than 1000 ma comments. Izvo ndo zvandanyatsa kuona izvo. More than 1000 ma comments nekuda kuti wanyora statement iroro. Ndokubvaisa chigrasi. Zvikanzi uri kuenda wani ku MS University rako. Asi kuzvoreve izvozvo. Zvikanzi nevamwe zvakare atikura nhema iwe you better delete this tweet iwe vangu vachituka vamwe vakati ani kunyebere wangu dai wambosiya zveuyegera mbichana izvi zviperere kunana Mrs Red kwakozvo usainda ukudivira wakuda kuenda kundoita majokes ako hakushandi majokes uku zvikanzi comments never disappoint unoisa vanhu paposition papo chaipo asi kuti ndiani changa chiri kwavo zvikanzi inga zvakagombera naiwe rai washawo mumwe mubvunzo here lokudhaya nikai iri kuti burira zvimwe zvokwadi sikazi kuti nekuda kwei vanhu kwati asekudero not everything should be comedy my brother zvikanzi naye I'm just asking bro zvikanzi are you fully kera nevamwewo zvakara usatyisidzirwe nemaekera ya munhu wese une freedom of speech ndevamwewo vamwe vakati iwe hautokwanisi kuisa real picture rako nekuda kwei
saka boy here isu tine zvirevu zvakadai zvakadai vanonga vachipira zvirenzo zvavo nekuda kwezvezvo zvikanzi iwo waita freedom of expression ndevamwe avo tikati amendo vamwe vanga vachinyanya kutukavo zvosvodedza inangu handizvigoni kuzozviverenga zvosvodedza izvi asi vekufacebook vanga vachimiramira zvakare vakati aiwazve iwo haufarisi kusvika palevhel iroro iwe wanyanyisa kumira kupi kuikira usati provoka vanhu avo zvikanzi waakurashika manje uyo ngaatambe nemacelebrities and celebrities not uko kwaakutambira kwana Sifa Dzaimairi. Don't even find this funny at all. Nevamwe wavo negai vamwe vakati wabhaiza mazimba makaoma ndisikundi kuda kwei ndikati isingaita tapwiri asi ndongogumira ipapo ndisandagumira vamwe vakabvunza but was he wrong to ask question iyo vamwe vakati I don't know asi vanhu vakamutuka vamwe vakamira nayewo hazvina kushata zvakangonakawo izvozvo izvo toenda zvakare pane imwe nhau yekuti kwanzi hashanzi yaBrick Nhimbi wakaposta mufananidzo wake last time kana singaka 3-4 days ago wakanga wakaposta imwe picture yake ndofunga kunonzi kuzimu wati no fashion kunocherwa nevanhu wakangomira paanga kamira ndokubva hanzi post yaita 13,000 malikes vachilike chete asi kuda ndofunga wasodzoka futi zvene imwe mufananidzo asi wadzoka nemwe mufananidzo hanzi wangotama mutuka problem manje ndokuzoona kuti post ipi yacho uye zvemufananidzo wacho wakaita sei asi kune imwe zvikanzi ko vanhu munotukire mbingeresi yedu zvikanzi zisiri busy pakuchema Brick Nhimbi iye ukuda kuzotaradza mapicture ake nekuda kwei zvikanzi admin wasoguma wasavhara macoment section kuti vanhu vanga vachanyanya kumutukira mupicture iwoyo kudanzi wanyanya kuita filter ngazi kuti filter randaramutukisa kusvika live rero kuti anzi admin amahunga ndasitongoitwa ihesi asi hanzi vanhu vana kufanana nazvo vanhu vakati hatizi munhu weorange tikati I didn't see the picture maybe denda ndariona asi ndaonawo imwe post yapostiwa post iyo yanga ne 700 something macomments zvikanzi vanhu vari kuwanza zumbani zvikanzi vanhu vade kujairirwa zvikanzi mpingaresi yekuita sei hatisi kudai sekundiverwa nhema tifane kuroverwa nhema kuti kune munhu weorange I have no idea kudanda ndandariona ndakwanisa kunyatsa kuona kuti vanhu vanyatsogara nezvei asi kanzi kwakune chimoto kupeji kwacho hanzi kwakune chimoto kwakune burning fireless chaiko zvakangomawo tochibva ipapo toenda kune imwe nhau inosirisa yekuti hanzi kune kapu yakabakwa nemaropu ndobva vaita sei vanhu vanorobha vaya ndokubva vavakandira makaita senguzibako saka vakabva vashayikira imomo kune kuda kwei vanhu vaita utsinye kusvika palevhel iroro womira munhu womuuraya zvakare ndozvandokwanisa kungotaura mukati mevhidhiyo ino ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.